Akaroodza mwana wake Kuhama ndokubva adaidzwa na headman showani ndobva aramba kuenda ndobva atoshandiswa mutemo wamapurisa ndobva yakatosungwa makechemo ndobva atongwa mari edari ndobva aramba kubvisa saka aramba atongwa kudaro akanzi abhadhari nokutipa ukama havafanira kunge vachiroorana uye akati nohandira ukama nemi ndoroko kuti pamunoita mashoko enyu emushango ndidaidze munoita mega muchitisiya saka hatina ukama vari ipapo ndobva headman ndobva atuma kuno kwatinochangamira ngaichienda kwachief Nyamaropa vachief Nyamaropa ndamusungwa mazuva ake akakwana akakodzera haana kukwanisa kubhadhara mari hanzi handina mari idari racho semaitiro akaita kwamushowani saka vanyika aramba vari kuti iwo saheadman mushowani changamira uyo munhu ndamutadza ndibatsireiwo akaroodza mwana wake Kuhama saka chief Nyamaropa akamudaidza pano achiti uya kuno uyo nomukwasho wako washo wawakaroodza wacho saka zoti mukwasho wake wauyana here mukwasho kwauya ngauya apitire mapadza kuno ngaapitire mapadza kuno ndochokutanga tokatapinde muna wenyu pamusoro edare matsanangurira aitwa nezvakanyorwa izvi ndomatongero atakaita nyaya tatonga nyaya iyi chikonamomba vakaramba kuti inini handisi mhara nokuti pamunoita madhare inindemisipo hamundishedzewo sei saka takaedza kuti ndakambobvunza ndikati ndaichangamira chikonamomba kukura kwenyu nokusvika pazera ramuri mune maera mutupo weyu kusvikira pamuri ndaera ndikati right pano mumwe mutupo here wamunawo wamakuyera usiri mhara kuti muzorodza mwana kune munhu wechikonamombe chinova chimina kukanganisa chivanhu chedu pano pasi zikanzi mutupo ndikati chitaurai mutupo wamunoera vakakoniwa kusvikira changamire kwedu headman vakati no nyaya ingatinetse yatora nguva ichitirira ichitinetsa takati isusu tavabvisisa mombe tukavati mimi chizvomochida vanhu ava ngavaparadzana because hapana cheka ukama chizhowesha nakatsande vese chikonamombe ngavaparadzana saka chikonamombe ava vakazviramba ndomawawirire nemanzwiro amaita chikonamombe ndonyaya ina chikonamombe wanenge rochokwadi taura kuti ndwe munhu womwana inini zvitondishamisawo kuti ndakaita makunakuna ndakaroodza mwana Kuhama ndoda kwekuti ivava vanhu vari kuti ndakaita makunakuna ivava ndo same people futi vakatifusura isusu ende vakatifutsira vachiti katsande hazi mwana hazi gusho munhu akangouyawo tikagara naye akachengetwa saka zvitondinetsawo kuti ko makunakuna achiuya kama wandakarodza mwana Kuhama ndiye akakufusura vanoti gana baba vache nyaya iyi yakaita kuti uteve Kuhama anokutangira rashi kumashure uko vari pangozi kumwanasikana mwanasikana iwe ndibvatakaumenzera futi ari mwana wako ndopakaniseka kushekerekere saka shure wapamidza futi wakurodza futi wako history unishiva history yomashure ndandisi auisiva hazino zvawakaita iwe family yako ndosaka ukonomashoko achisiya pane umbowo huripo ndovanofamba vachitotaura kuti katsande haazi chikonamombe munhu akandouyawo akachengetwa takamutora sehama yedu saka zvitondinetsawo kuti ko
zvakunzi ndaita chimina apa chimina chacho chiri papi nemashoko avanenge vachitaura ivo ndo vakatokonzeresa kuti tiite izvozvo nemashoko avanenge vachitaura ivo katanda asi mhara apapa ivo ndivo vanato sofa mutupu wangu ipapapa amunowe ndoda kuti ivo ndivo vachafanira kutondiudza mutupu wangu noda kuti vari kuti inini ndiri munhu akandouyawo apa ndingataure zvangu kana kuti ndingataura zvisiri ndingaisiririko mbotinawo. Saka tinoti vanhu kana vachitambidzana pfuma dzavo vamwe vanoshevedzana vamwe havashevedzana zvichienderana nokuwirirana. Mumwe achitambira pfuma yake ari Sokomurehwa anoshevedza apiri nokuda kwokuti naapiri vanowadzana. Munozviziva here izvozvo? Mumwe munhu anowana kadhi rekumuchato kuwedding kunzi uya kumuchato nokuwadzana, asi vamwe vari mukoma nomunin'ina vasingatosheedzana. Munozvibvuma? Semaziviro andinoita kubva kare kusvika nanhasi. Mutupo chikona mombe chigumbu chinouye chomachira chino chetuka gbata ari bvunzwe kwamwene chibara matsengetse majongo yariko kare munoenda ari mushango nyika mashaya kumondoro hauna mupatsi mutupo iwo uri 1. Ndisu chete takabva kwamambo mutekedza kuti panyashanu takazoti kunoshava nomatombo kuna Vhuramai kuna Seke Mutema chikona mombe 1 yakabva kumondoro kwamashaya mukazodzika mukaenda kurushinga. Munototaura nivari kufundira kutaura uri kuti kudii nokuroorana kwamukaitana ndopa ndatova ndikurubidzirei iwe unovana vangani nomukadzi wacho kupauka zvino zvadaro wakadii kusiya yanayo ngakubhadhare $5 ari foni yanga bhadhara $5 isa kutaura nini umaisiya maibvisa mombe dzinoreva zvadzinoreva osiyana nazvo zvokutaura unozvidirei. Mbeva dzopamba onza zvinotaura mbeva dzopamba chi osaka uri kuchera mbeva dzopamba unobvunza iwe iwe wazvinza zvamutaura mutaura namambo wazvinza ndati mbeva dzopamba makonzo anomaristere kuti taura kwanoita chakamira kuzinzwa asi ini ndachida kutozivawo kuudzwa nevanhu ivo vana baba vacho vanenge vachifamba vachitaura vachiti katsandi munhu akandouyawo. Teerera wanzwa here language yandataura? Wanzwa here zvandataura? Samari yandapa wangu yandataura? Hauna unyatsokuinzwa? Ndati inini munin'ina wangu panoroorwa mwana wangu anogona kushaika zvichienderana kuti tinobatana zvakadii. Ndinogona kuwanika nditambira pfuma yemwana wangu noSokomurehwa zvichienderana kuti towirirana zvakadii. Zvinoitika mumhuri zvipi izvozvo? Ndinogona kuwanika kuwedding kumuchato zvichienderana kuti towirirana zvakadii. Wanyatsozvinzwisisa? Zvinoitika izvozvo. Pana akaona kuenziwa kwaamai vako? Ndibvunza iwe. Pana akaona kuenzewa kwaamai vako here kuita refu kuti amai vako kuenzewa? Saka ufanira kutaura izvozvo. Zvakanaka here zvakaitika? Zvakaitika kune vari kuzviona ndova kuti ndati zvakanaka here tatese
kwete vari kuzviona. Right, kana kupe example iri nyore. Kuna chaenda kuhuni. Kuna chinjanja. Kuna manzirawa. Kuna mangoriyo. Urunza zvandutaura. Ndati unzwa zvandati kuna chi? Kuna manzirawa, kuna mangoriyo. Wanzwa kuna chinjanja. Chinjanja asati apo. Akanga ari pangari chaenda kuhuni. Watinzwa. Chamukabvisira chaenda kuhuni chi unochiziva. Tindura bvunzo ndakubvunza tiri yamakutaura ini handisi. But ukamboizwawo here. Ausati wazinzuka. Asi chaenda kuhuni haisi chikwana mombe here. Gasa. Chikwana mombe. Wakomana. Ndadzika here zvakanyanya kutora. Ndakupa kwenyu kama nditokanda. Unofana kukura. Kanzwa iwewe. Ita rasta unofana kukura kwetongoita manza isina plan. Ndatopa judgment, ndasara kupa judgment. Imboenda ine panze musukurudza, ndapedza naye. Budai. Iwe gara zvakwako. Yeti mini ndogara pasi. Kurumbidzai. Next.